Ya, nhasi ndoda kutaura pamusoro pevanhu vese vari murelationships. Vanhu vese vari mumarelationship vandoda kutaura nezvavo pamusoro pavo. Saka ndine cheya yandinayo iyi yandoda kushandisa as example kuitira kuti vanhu vese vahwisise. Saka ndisati ndapinda munyaya ndoti kana wanga usati wasubscribe this channel, please subscribe hapana chekumirira and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa. Regai ndipinde munyaya yangu zvisere. Ndine cheya yandauya nayo panapa. Iyi cheya iyi yakashata zvayo, haina kunaka. Cheya zvayakaita ndiri kudai. Ndikagara pacheya so then ndinokwanisa kuzembera like this. Yakasimba cheya yangu, haikwanisi kundidonhesa kana ndikadii kuti haizembera. Saka nyaya yandauya nayo ndeyekuti murelationship yako nepatina yako, patina yako iwewe ndochii, ndiyandiri kuti ndocheya iyi. Saka mubvunzo wangu uri pakuti patina yako iwewe yakasimba here zvekuti ukamuzembera like this haakudonhetsi here, haakuvisi here ukazembera so. Because unofanira kuita relationship yekuti unofanira kufila comfortable wakagara so ini zvangu zvakadi zvakarongeka zvekuti comfortable, kwete kuti unoita kuti relationship yako unenge wakatogara wakatotekedzera kutoti ndogona kungodonha panapa. Kune mamwe macheya ekuti ukada kugara so unenge wakatotekedzera kuti haana kusimba kuti usadonha, zvoti ukada kutozembera haitozembereki. Saka ndiri kuti nyaya ndayo ndeyekuti patina yako yakasimba here, haikudonhesi here patina yako yauinayo murelationship. Because mamwe mapatina, mamwe marelationship, musikana kutoudza mukomana wake kuti ndoda ndoona vabereki vako. Patina inotanga kusheka so, kusheka kutoti musikana uchiti ndava nepamuviri pako. Mukomana anokwanisa kutovhunduka pamuviri pano achitovhundukira. Ndipani pamuviri pachona? Andosheka, hautombokwanisi kutozembera like this. Any problem yawangotaura especially kuvasikana. Musikana wati ndibatsiro pane zvakati. Unoona anotovhara. Mukomana anotovhara. Vasikana mune problem yekuti munoda mari, what. Mari yagara ndiyo inongoshanda pazvinhu zvese. Hapana chinoshanda pasina mari. Vasikana mufanira kukumbira mari. Saka ndofanira kuti cheya yako yakasimba here zvekuti ukada kuzembera like this haikuwisi. Ndopane nyaya yangu guys. Chiti cheya yako yauinayo, patina yako iwewe haikukanganisi here, haikuwisi here. Saka guys, ndoda kukurudzira kuti ita patina, chakapatina yakasimba, chakapatina yakasimba yekuti ukada kuzembera unotozembera, unofila comfortable. Hapana kana paunotyira kuti ndozodonha. Unonyazodii wakarelaxa zvako. Unofanira kupinda murelationship yekuti unofila kunzwa kuti ndiri murudo noumwe wangu. Kunyatsonzwa kuti zvinhu zvangu zvakadi zvakanaka. Kwete kuti unoita relationship kuti unototyira kutoti izvi zvandakuda kukumbira kune umwe wangu izvi handitokwanisi, hatodi kana kuzviwa. Hamene muchipabvisisa guys. Handisi kuti ndevese vari kudaro. Vamwe havo vakarongeka. Saka asi kune vamwe vandiri kutaura kuti patina yako yakasimba here zvekuti ukada kuizembera haikudonhesi here. Ende chimwe chiri kuitika ndechekuti usatsvaka kuti patina nditsvake munhu akanaka kana kuti kudii. Munoona cheya yangu iyoyi yakashata but yakasimba, ndokwanisa kuzembera so. Ndakanyatso kurelaxa, ndakanyatso kuzorora. Yakashata. Saka
hazviri kuti vanhu ukaona munhu wakashata woti hanzi hai ndoda akanaka chichi iyeyo kwauri kuti akashata wachoda iyeye pamwe ndo patina yako inonyatsokutoenderana newe nekuti munohwisisana muchibetserana in life. Sando chandauya nacho guys ndichiti ndichingokurudzira kunyanya vechidiki kuti tsvakawo patina yakasimba yokuti ukauya neproblem ukamuudza anokuhwisisa, anokubatsira, kwete munhu anokuda zvinhu zvakanaka zvashata anokusiya. Ende ndichida kubatsira vasikana, boys vazhinji vanonyanya kukudira pasex, achingopedza sex newe zvatovharana, haisi patina yakasimba iyoyo. Ende vapedza sex kuzomudza ndine pamuviri angozati anotovhunduka kuti pani pasi pangu yakutokuwisa cheya yayo inokudonesa. Tsvaka cheya yakasimba yekuti haikuwisi, tsvaka patina yako yakasimba yekuti inomira newe paune matambudziko nepakufara, kwete kutsvaka patina yekuti inokukanganisa life yako. Thank you guys, ndo chandangoya nacho nchiti kana wanga usati wasubscribe to this channel hapana chokumira, please subscribe and click the notification bell kuitira patinoya nezvinyuwana haudarikirwi. Thank you. Peace. Like a Hellcat.